Hello. And I was wondering. From Kuma Guesthouse. Moto you Vundusa van Vese, Dupa Tanga van Tisa, Vachi and Vachi Tisra Bukit, Tika Tanga Ufonira Fire Cricket, Yedu Eku Breakfast Field. Ika payas uya, pati ya tino nurke ye ya ku uya asi chuma rooms anga to kira. Pa azo uya fire brigade pa taita challenge ni ya mfura. Yanga siriku kuburisa chitadza kupinda pa gate yanga chitadza kana ku reverse chaiko kuti ipinde pa gate ende zvatora nguva zvakonzeresa kuti the third room yazokirawo pavazokwanisa kuti va mvura. It was already late. Manager Aoku Zima Asivanga Vachi Zima Zuzato Parar. Lucky Kwazu Kurumiza Uyao Fire Brigade Yepepe. Doya Tibetsera Yakwanisa Kupinda Yad. Yedu Yanga Yakoniwa Kupinda Yad. Saga ndofunga ndoza iti free vanhu vanga vachifana kuti vanofa sevenza vari free asi zvese anga achiita ari one which is ndifunga kuti zviri pa practices yacho driver yes done a lot yes
done a very good job, although he was alone. He was supposed to be with others. As a team, they are supposed to move. Very three, but yet he was alone. Saka zvese zvanga zvichidakuitwa anga achingozviita ari one. Kusvikira azo assistwa nema residents anga ari padhuze. Ndakungomutendawo kuti agonawo kuitawo paanogona semwono seri woko rumwe chete rwanga rutishanda. Pauya pano akoniwa kupinda mukati nekuda kwechallenge yaitika pamota, but azokwanisa kuisa mapaipi zvinova zvazobatsira. Although it was too late, moto wanga watoparadza watodzika, asi vakwanisa kuzodzimura maareas anga asara achibvira. Of which ndoda kutenda futi maresidents vabatsira nadriver wedu wekufaya. Plus kwekwe tinoda kuitenda yati supportawo yaunzawo fire tender yawo, tikabatsirana navo kuti moto uyu udzimurwe. And also ndoda kutenda kuti paita event paitika chiro ichi moto wazokundikana kuti ubate the main house. Saka kunze ndokwatsva, asi main house haina kuzotsva. Saka tinongotendawo Mwari kuti Mwari vaita havo varwira kumesaiti.